Zimbabweans have been told by the country's army commander, General Sanyatwe, that the corrupt ruling ZANU-PF party will rule Zimbabwe forever. Achiperi musha muri Zimbabwe pane mashoko akatagwa na General Sanyatwe. Sadapina mashoko awa avakataura noti subscribe or like utina on the bell icon. Upo chimono aya chara achiti achiposta mashoko akatara chiti General Sanyatwe, who used the analogy of a donkey, said that ZANU-PF will rule Zimbabweans until a time when donkeys have horns. He added that he was speaking as the army commander when he said that they would use command voting whether Zimbabweans like it or not. General Sanyatwe finished his speech in Manicaland by making pro-ZANU-PF slogans and denouncing what he called enemies, referring to the opposition. It's not even every day you hear an army general publicly pledging to use military force to keep ruling party in power. However, the chilling statement by General Sanyatwe is not new in Zimbabwe. The army has always been used as a wing of the corrupt ZANU-PF party. Do mashoko anobva aposta nevidhio racho General Sanyatwe vachitaura mashoko aiwa akadai, mashoko anomurwa aiwa nevanhu macitizens emunyika yeZimbabwe kana vanhu opposition. Vataura mashoko kuti aiwa ZANU-PF ichatonga kusvika madhongi ava nenyanga. Aiwa achibotudzai munoti kudii pamusoro pemashoko akatogwa naGeneral Sanyatwe aya, kuti saGeneral Army Commander munoti kudii kuti angataura mashoko akadai so pamberi pevanhu. Tudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko ake. Kuna comment section medu musanga subscribe kulike, notina on the bell.